Kazwai muri Zimbabwe kusangana zvakare kwatiri kuita muchirongwa chenyu chirongwa apo tinoburitsa vaimbi vakasiyana siyana. Ndinoziva munotondera ndichikunzirai program ya The Late Leonard Dembo, program Forever Missed. Takaita Forever Missed ya Dembo. Saka nhasi uno pane event iripo, unveiling of tombstone ra The Late Dembo. Ndofunga muri kungonzwa neruzha ruri kuitika ku background kwangu mimhanzi ya The Late Leonard Dembo. Nhasi uno tinomutondera. Kutanga chirongwa ndinoda kuti nditaure nemwana, the only girl wa The Late Leonard musoro wenyika Dembo. Tinzwe zvaachiri kutondera baba vake nazvo. Tinzwe zvakare zvaanofunga pamusoro pechirongwa chiripo zuva ranhasi. Okay. Ini zita rangu ndaitwa Feni Dembo. Ndiri the only daughter and the last born ya Leonard Dembo. Zvipi zvamuchiri kutondera baba venyu nazvo? Obviously it's great music yavo, manzo avo nanhasi. It's the greatest thing ever to happen to Zimbabwe that I believe. Panziyo dzavo ndekapi kambo kamunoti aka ndokaenda inyanyoda kudarika dzimwe dzese? Obviously Venenzia, because Venenzia is like a conversation iri pakati pababa nemwana wavo musikana. Saka ndoziva vanhu vobvo vanotaura vachiti Venenzia yakaburwa usati wazvarwa, saka haingazi song yako. But to me I claim it ndeyangu because ndo conversation yangu nababa wangu vachindirayira Venenzia kura, Venenzia terera, and yeah, ndeyangu. Right, but unoziva unhu hwangu ndosina kumira zvakanaka. Ndinowanzoda kuti kana wataura favorite song yako obva wamboiimba mbichani. Okay. Uri ruva rangu iwe, rega kuora moyo, baba namai vachafara, rasvika zuva resvitsa, hama dziri kure, tichachaira foni, hama dziri pedo, tichanyorera tsamba, mukoma wangu Solomoni, tichatumira shoko. Venenzia kura mwanangu, Venenzia kura, Venenzia terera mwanangu, Venenzia terera. Ndukukurirwa nasaroko. Ndukukurirwa. But tichiongorora kwakambo Venenzia panenge achi mukoma wangu Solomoni variko here kuti aingori mazita aimba? Mukoma Solomon wangu variko. It was more of his best friend, cousin and best friend. So Solomon aiveko is a real person. Right, iwewe munhau dzemhanzi urimo here? Ndaona uri kuimba zvakanaka chose. So recently ndakatanga kuita a project of mine where I do my cover songs, songs esadedi. It's something chandakati ndiite because mupfungwa dzangu inini ndandakufunga kuti since that 25 years vanhu vakuita vachikanganwa. So it was my way of trying to revive music iyoyo. So yes, I'm trying to tap into the music business. Hanzvadzi dzako dziri mumhanzi, unomboitawo pfungwa here kuti umbobatana nabhodhi wako mbotipo one song zvaye semhuri? Yes, so I'm very close to my brothers angu andite. So it is something chatakambotaura. And Morgan munyori wemasongs, ndese natendai vanonyora masongs. And Morgan ane masongs ake akanyora and tichazoma-practice, but just because ndogara kure nekumba, sometimes it becomes very difficult. But zviripo zviri muurongwa. We are going to collaborate together toimba tese. Veruzhinji vangade kuziva zvakare kuti Feni akaroorwa here? No, hansati ndaroorwa. Hausati waroorwa? Hansati. Single and searching? Not searching. Not searching. Hapana anobvuma kuti ari pasearching handi? No, varipo kavanenge vanobvuma, but for me, no. My focus is on some other things. Uri ku-South, uri kugara kudivi ripi reSouth Africa, uyezve uri kufunga kureviva music uri ku-South here kana kuti uda kudzoka uchizvitira muno muZimbabwe?
Ku South Africa ndogara ku Joburg, and also my music ndoita ku South Africa nerubetsero rwa Tifanguni. Okay, ini ndinonzi Chimbodza Patson. Kuma gitari ndinonzi Chipas. Ndichataura ndakamirira ma promoter ese nevatadza kuuya. Leonard Dembo andina kubvira ndakasangana naye chiso chake. Asi ndakasangana nemusic yake. Ndakata rombo rakanaka kuti ndakashanda nevaimbi vaita Emulate Matsimba akafambwa naDembo. I'm talking of the late Tongai Moyo. Munhu andakafara music yake. As iye akanga kamentwa na Leonard Dembo. So ndinovimba kuti munhu akatwa mukurumbira oitwa Emulate nemunhu achita mukurumbira. This tribe by all means tichengete legacy yava Dembo. Ishure yangu kuti Tendai na Morgan vakabatana vasumudzire legacy yava Dembo kuti ramangwana tuone munhu asiri mudzinza rekwaDembo aneto Emulate tsoka nenzira dzakafamba nava Dembo. Fakina nhasi ndoda kutenda amai Dembo nokubvumidza kuti tite urongo hwakadai so unorangarira ratinoti gamba music industry. Ini zita rangu ndinoitwa Joseph Chongwe Chinguno from Mozambique Espungabera. Ndiri kufarira chirongwa cheDrumas Media because chiri kuti zarurira zvimwe zvatanga tisikazivi, asi nekuda kweDrumas Media takutoziva mahistory akawanda kubudi kunyanyanyanya. Ini ndinoda maningi mahistory evaimbi akakusanganisira nana Matavire. Takatozivawo kuti Matavire became blind achiri kugara pasi. Makare kare taisonyeperana kuti Matavire akakuvara kusekondari akuchi, asi nekuda kweDrumas Media yakavinga amai vacho vakandotsvaka chokwadi vakaudzwa tichizidzwawo kumusi wa 28 April gore rino. Saka ndinofarira Drumas Media zvokuti ngairambe yakadaro. Muri kuzvidzwa muri yeZimbabwe, Drumas Media taking you to another level. Tichataura futi pamusoro pe-event yanhasi ine. Chandikokorodza kuti ndibve kuMozambique ndioneke ndichisvika panapa kuda zvakanyanyisa mukoma Leonard Dembo. Ndakada mukoma Leonard Dembo ndichine 5 years patakabva kuMozambique tichiuya kunoku mumakore emuna 1980s. Patakasvika muno muZimbabwe takasangana nedzimbo dzavo ana Matsotsi kuma 1981, asi handina kuziva kuti ndiani akaimba. Ndakangogara kusvika muna 83 patakazonzwa ana eVenenzia yakaita mukurumbira zvokuti ndo pakati tanga kuzivikanwa mukoma Leonard Dembo. Kubva ipapo vakangoita hit after hit. Tanga kuna ana Murombo, ana Nhamo Moto, ana Kukura Kwedu muna 1987 zvichienda zvakadaro. Saka ini murume uyu ndaimuda nemwoyo wangu wese. Nanhasi uno akarara kudaro ndiri kungomuda nemwoyo wangu wese wakazara 100% kwete 80%. Saka zviri kuita Drumas Media ndiri kuzvifarira zvakanyanya because taakugona kutaura nayo zvinhu inokoshesa vanhu, because ukaoneka munhu uchitaura pamhepo unototaurwawo kuiswa pachimwe chinzvimbo kuti akataura neDrumas Media. Mwana wa mambo muranda kumwe chisiri chako chinokuvadza neshungu hama kubva padamba refu raruva rasha. Ndakatombotenga kaseti yaruva rasha ini ndisina radio mugore ra1998 Album ye ndodake kuti mhuri inochema zuva nezuva. Munhamo nezvinonesa tinzwe ingandimi makaronga dzinza sunhu nyarara kuchema mune zvinonesa nyaradzi achauya. Nawe chipo. Mukoma Leonard Dembo ndakabatikana nokutisiya kwavakaita mugore ra1996 unova iwo musi wa 9 April wanga uri musi wechipiri. Ini ndakamuka uri musi wechitatu ndobva ndanzwa kuti Dembo ashaya. Ndakagara ndichiti dzimwe dzenguva ndichanzwa kuti manyepo, asi ndakazongonzwa Greg Gambiza moyo paredio ichanzi Radio 2 akutotaura zvinhu zvakandibata zvokutika gore ra96 handitomudi kunzwa ngezvaro kana pegamba iroro ratiri kuuya kuzorangarira nhasi pachiromhanzi kunoku. Ndakarwadzikana mukoma Andrew Neshamba nanhasi ndiri kungorwadzikana,
asi zviri kuenda zvichitapudzika because ndakwanisa kusangana nemhuri yacho. Ndichitenda futi muimbi anoitwa Jacob Moyana because akauya mugore ra 2019 kwedu kuMozambique akaridza, ndikazomuakomoda pamba pangu nebhendi rake rese. Kubva ipapo ndo pandakatanga kuita step by step ndichitsvaga mhuri yekwaDembo. Akandipa namba dzaTendai. Tendai haana kunetsawo, ndokubva andipa namba dzamai vacho ndokutanga kuita macommunication. Ndokubva ndavataura kuti inini ndiri big supporter remurume wenyu. Vakandigamuchirawo neruoko rwakanaka zvokuti kuuya kwandaita kudai ndikutobva nepamba pavo vakutondibata semwana wemhuri parudo randakaratidza kwavari. Vakarigamuchirawo futi nemushwaro. Nhasi uno tasvika panapa ndokubva taenda kwakaradzikwa mukoma Leonard Dembo tikatoona paiswa new tombstone because zvinhu zvairwadza vatsigiri kuti Leonard Dembo wanga ari muimbi mukuru nepaakachengetwa zviratidzi kuti munhu akasiya zvaakasiya panyika zvinotifadza, asi nekufamba kenguva vatsigiri veBarura vakabatana vakontributa vakatenga tombstone. Nanhasi unowu ndo yauya kuzoiswa nazo zvokuti mukasvika muchatoshamisika maonero amakaita pamakauya muchitora nhau nezvamunondoona nhasi unowu pavakaradzikwa mukoma Leonard Dembo. Munogona kurohwa nehana kuti zveshuwa kune vanhu vaitsigira murume uyu kusanganisira neni ndiri great fans raLeonard Dembo naPaul Matavire. Ndo vaimbi vandaisapota kubva ndichiri mudiki. Vakarasika ipapo takazongobatana nana mukoma Nicholas Zakaria, mukoma Alec Macheso, ngevamwe vaimbi vapamwe pangu zvokuti tinotombofambirana marimwe zuro. Musi wa21 tanga ndiriko kuWaterfalls namukoma Alec Macheso namukoma Nicholas Zakaria futi takasangana nawo futi. Saka inini ndingati ropa rangu rinoenderana nemaartists. Ndo vanhu vandinofarira zvokuti kudai vanga vasimo munyika muno handizivi kuti nyika yaizenge yakaita sei. Pasina muimbi mukoma Andrew Neshamba nyika haifambi. Kutaura chokwadi inomira ende muchiona basa rekutora nhau kazhinji kacho munotofamba mudzimba dzevaimbi, mafamba mudzimba dzevaimbi vakawanda muchitora nhau tichizviona mumaYouTube maenda mumasocial media. Saka zviro zvinondifadza mukoma Andrew Neshamba. Ndakanzwa kuti makambenge muri ticha makasiya mukaita basa iroro. Saka ndinotenda maningi zvamakaita izvo. Chero kuticha kwacho ikoko kwanga kwakanaka nebasa ramakuita iri nemwanasikana uitandoyo basa rinofadza kunyange zvazvo chirudzi chedu chinopota chichimunetsa anongonzwa asi kuti ataure zvinomunetsa Tando. Saka ndinofara chaizvo mukoma Andrew Neshamba. Ndakamira so tichinzwa ana Chinyemu vachidauka ipapapa manje magitara anenge achipinda. Saka zviro zviri kufadza maita basa mauya kuzoti ndizobvisa zviri pamwoyo pangu ndichitaurira kuruzhinji reZimbabwe. Ndatenda hangu. Ndinoziva munotondera muri Zimbabwe pandakaita Forever Missed yaLeonard Dembo. Ndakaburitsa imba yavo yabedroom richiratidza kuti harina kana ari kugara, paine keteni rakabvaruka. Nhasi pandasvika ndasvikowana jera vakandimira zvikanzi Neshamba chii chawakataura ichocho. Ndiri kutoti ndiri kukuratidzawo musha iwewo wakutaura zvisina musoro. Ndatozovanyengetedza kuti ndiite interview navo vanga vakatsamwa, asi chandifadza ndechekuti chera ivava vakabatikana nemashoko vakabva vagadzirisa musha wanaka, musha wakuyevedza. Ndosaka chiti Drumas Media taking you to another level. Ndanzwa izvozvi kuti vakutoronga kuti vachigara pamusha uyezve vachichengetawo vana vemunharaunda vanenge vachinetsekana. Asi zvandingade kukuudzai chera hongu ndaikusekai, hamutombozoti kumba kwangu kwakaita sei. Izvozviso zvatonaka, wenyu musha watobho kwasara kwangu. Rekadzaitendere mberi muri yeZimbabwe nechirongwa timbonzwa ivo maidembo kuti vanoti kudini chirongwa chiripo zuva ranhasi. Ndiri mufaro wakawandisa. Ndandisingafungi kuti zvisuviro zvangu zvingazadzikiswa. Because pesa pandakamboisa hangu dombo rimwe ramaimboona handiti. But ndandisati ndanyatsogadzirira ndichingoitirawo kuti pasazongoramba pakaita mavhu ndichambofunga zvandanchida kuita. Nawo ndakazoita ndikapedza ndikagadzira dombo randandichinyatsonzwa kuti ndo zvandinoda kuti baba vevana vangu, baba veZimbabwe, baba venyika yese
handisi kutaura kuti ndibaba kuti ndikutaura baba vemusic kuti vanhu vese anenge anzwa chitekete, anzwa chinyemu, anzwa anenge achinzwa kuti haiwa hati negamba remusic. Saka nau ndakapedza ndozvatakagarira panapa nhasi, ndozvatiri kuita zuva ranhasi 23 October. Tiri kuisa dombo nyuwane ravadembo. Ndinongotenda ivava vakatendeka mamaika avo kwandiri kuti vauya kuzondisapota, vana Andrew neshamba vauya kuzotisapotawo pane zviitiko zvatiri kuita panapa. Mufaro wandinawo handizivi kuti ndingamuita sei, saka maita henyu mauya kuzotambawo nesu, kuzotaurawo nesu, maita henyu. Vana venyu tiri kuona vakatera tsika dzababa vavo, vari kurova mumhanzi zvinofadza. Ndezvipi zvamungada kutaura kumafanzi evana venyu? Kumafanzi evana, I know kuti mafanzi evana ndo mafanzi angachiteera baba vavo, ndo vari kungoteera futi. Ndinonzwa kufara kuti kune vamwe vano appreciate zviri kuita vana, although pane vamwe zvavo vanoshorawo kuti hambofi makabata mwana wanhingi, hambofi makabata nhingi, hambofi makasvika pana nhingi. Munhu nemunhu ndenhingi, hakuna takasiyana. Ndosaka tichiti vamwe vadefu, vamwe vapfupi, ende ndiri kufara kuti vana vangu vakagona kutevera matsimba ababa vavo, nekuti mukatarisa time yakasiyiwa Mogi ari netime yakasiyiwa Tendai ari netime yakasiyiwa Feni akasiyiwa ne 5 years. Now ndiri kutoona kuti pane zvaanenge achiitawo zvekuimba izvozvo zvekutoti vanhu vanotonakidzwa. Ndine dzimwe nguva dzondotosangana nemota ichienda kwairi kuenda ichiridzwa Feni.
kufara zvingaite aiwa ndodzwa kufara saka ndiri kuti nene kwamafanzi whether ndani kana ndani vaimbi vese musakombeya kuti asati asvika pana ningi ndi ende mukatarisa vana Tendai naMugi vakatanga kuti wani zvokuti izvozvi kuti uti mufeni uyu rangarira chiso chababa wako kuti anga vava vakaita sei hazivi but ari kuimba ari kuteedzera zviri muropa hanzi mwana wembwa imbwa nana mwana wenyoka inyoka hanzi membwe rudzi inozvara mwana neruzhumi saka izvozvozvo zvinongondipa manyemwe vanoshora havashayikwi ende pane chinotapira nhunzi inongosvika ichiwira hamungambodiwe nemunhu wese hamusi mwari tarisiri kudiwa nemunhu wese even mwari chaiye anototukwa vana vanototi mwari mazviitirei saka ndingangoti munhu wese ngaade vana vangu munhu wese ngaandide but chandinongokumbira kumafanzi ndechekuti ngavakurudzirewo vana chaita vana ngavangotiwo zvakanaka pane kuti mwana akaitwa unoziva kuti mwana akaitwa zvaaitwa akashorwa anoita nungo kana kuti mwana ari kukambaira uchiti akasumuka kuedza kumira womugadzika pasi wedza kumira womugadzika pasi haatombofa unongoti haachatosumuki saka ndo zvandinongokumbira kune vatsigiri vavadembo kuti zvavaiita nababa ngavarambe vachiita kuvana kuitira kuti vana vagone kusumuka hongu vane zvavanoita zvokuti zvinoshoreka zvinodii but aiwa tinotenda zvikuru nenguva yamatipa muri yeZimbabwe ndofunga mavanzwa vatauri vakasiyana-siyana tisati tavapedza vachauya neuwandu hwavo iye zvino izvi regai timbokupai chirongwa chataunganirai zuva ranhasi sezvo chatanga tichimbonzwa nekuona kuti zvii zviri kutora nzvimbo tiri kuno kwaChirumanzu. Ichitiko chakanaka munorangarira kuti Leonard Dembo ndo muimbi watikati wakavhura nzira yekuimba kwevaimbi vakawanda ende murume uyu wakaimba zvakadakadza isi akamotivhetwawo tichikura tiri vadiki especially kasong kaya kanonzi Wenhamo takaziva vanhu vakakurawo munhamo waiti ukakaplaya wainzi vati Wenhamo wotoshinga kusvika kwaedza hakuna wokuchemera unatsonzi vati Leonard Dembo akumotivheta wobva waenda kuchikoro neshungu zviziva vati aiwa you have to work hard so kurangira munhu akaratidza Leonard Dembo zvinofadza because kuti zita rake ringoenda pasina kurangarirwa navanhu saizvozvi is very unfair because nhasi music yake mukatarira ma-CDs mashops ukasiya nhasi muine 20 mamwana anga musina zviro kuti achiri kungotonga 25 years achinge ashaya saka ndinoti isusu toda kuti pasilver jubilee apo 25 years after the great man Pazone he is still ruling and tinoti vanhu ngatirambe tichisapota nemhuri yacho tinana Tendai ari kuridza zvinodakadza ari kuridza nezvinofadza ende tinoda kuti vasapoto zvakanyanya vachisimudzigwa tinana Mai Dembo vachiri vapenyu varipo saizvozvi vese vavo futi vanoda sapoti yedu tese toda kuti Barura Express isadona ende tikaisa ruoko pamwe chete Barura Express haifi yakadona tinoda kuti vakomana vari kurova zvokurova zviya ende havasi kuzodzokera kubheki noti takamirira navo tichiramba tichimira navo ende zvinhu zvedu zvinoramba zvichiendeka. Mashoko anofadza tinotenda zvikuru. Thank you very much. Ndinokutendai. I'm sorry makadi muri yeZimbabwe. Indinetwa Tendai Dembo, second born ya baba Leonard Dembo. Nasitiri pano pamusha pa munoona pakavakwa nababa panova patugara isusu patukumente nawo tichiita kuti zvinhu zvedu zvitiitire saka nhasi chiitiko chiripo ndechekuti dza 25 years baba vatisiya saka tiri kungopemberera upenyu hwavo vari mumagitare neupenyu hwavo vari muvanhu vari munhu wevanhu pamwepo tichipemberera futi dombo ravo dzva rataisa tombstone ravo idzva pane tombstone ravo dzva rataisa nhasi
musi wa23 nekuti rekutanga rakanga rakaiswa 1997 saka ranga rara kudhara. Asi semhuri takagara pasi tikati no, sezvo ari munhu mukuru ngatisei tombstone rakanaka chairo chairo remukore uno uye richagara kwemakore nemakore achatevera. Saka nhasi kunyanya-nyanya tirikupemberera upenyu hwavo nekuvaisira musha wavo mutsva tombstone ravo idzva richaramba rakadaro. Ratinoziva kuti vazhinji vari kumativi mana enyika nekune dzimwe nyika vanokwanisa kuuya, uyai muone chiitiko chiri kuitika nhasi, uye muzoona vanokwanisa kunge vachizouya after ipapa vachiona zvinenge zviripo. Tingoti semhuri yekwaDembo aiwa tinotenda nerutsigiro rwuvatsigiri makore ese aya kubva baba vachiri vapenyu kusvika vatisiya nanhasi. Rutsigiro rwacho rwuri kutoramba ruchitokura. Saka toda kungotenda semhuri, ndakamira mhuri yekwaDembo tinoti ayo munoita makaita basa vatsigiri vedu, rambai muchititsigira legacy yekwaDembo haife, zvinhu zvicharamba zvichienderera chaizvo chaizvo. Tinoziva iwo uri muimbi, toziva kuti makakangaswa neCovid, but pane zvitsva here zvingatarisirwe nemhuri yeZimbabwe? Chinoitika kuimba muvaimbi chinhu zvakangofanana nekudya, chinhu chaunotongoramba uchiita kuti urarame. Saka kugore rino riri kupera kwaro tinovimbisa tichange taita something. Mukoma wangu Morgan akatopedza pake kudhara, ari kutolonchawo pachiitiko icho chinhu chindopa kutolonchawo album rake. Saka ininiwo ndinotarisa kuti by the time yatobara Christmas tinofanira kunge taane something chinenge chapinda muvanhu, vanhu vawanewo kumbonzwa kuti zvishuwa zvekwaDembo zviriko. Asi mukoma tendai musati maenda, ndingangoda kuziva kuti panziyo dzababa venyu dzese kamunoti aka ndokandaisa pamberi petumwe twese ndekapi? Chinonetsera nziyo dzababa ndechekuti hauna yaunoti aka, nekuti nhasi ukati aka mangwana wakatsangwa unomuka uchibatikana nekamwe. Saka kanonzi aka chaiko chaiko hapana, but inini pari zvino ndingati nziyo yandiri kuedza kunyasa kufunga kuti inorevei ndio inonzi popo. Nekuti baba Manyori avaita nziyo zvakanga zvisiri straight, vanga vane zvavaitaura kuseri kwenziyo iyoyo. Saka dzizhinji hangu ndakwanisa kunzwisisa nekukura nekusangana nezvandasangana nazvo, but pana popo handisati ndanyatsa kubata kuti ndepapi chaipo chaipo pangu akanaka. Saka ndo nziyo yandingati pari zvino ndiri kumbofamba nayo kusvika ndainzwisisa iyoyo.
takatora nguva tichigadzira ne. Ndofunga ndakaita about ndakatenga kare. But nyaya pandemic yakatibata yaya. I just urge everyone and everybody to be safe. Ndo zvakati nonotsa mchana. Ndofunga munoziva kuti pane mavhiki ati mchana adarika. Handika. Takashakirwa nambuya. Mai nyakubereka mai. Tikashakirwa zve na mai nyakubereka baba. Tikazoshakirwa nemuzukuru. Panguva iyoyo zvakatiomera zvinhu izvozvo ende kuti variko vateereri vadembo, vateereri vaMorgan, vateereri vaTendai vese tongoti ndevekwadembo. Handika. Zvakatidzosa kumashure so. Nenyaya yekuti taimbochema. Nhasi tauya tiri kupemberera gamba iri. Zvino ndakaona zvakakodzera kuti titore mukana unowu. Ini saMorgan sedangwe ndingouyawo nezvandakaita. Handika. Tombotiwo ndozviripo izvi. Album nyowani iri rinonzi Chikara Kununa. Ndozita realbum Chikara Kununa. Tichireva kuti handofunga kuti tese tinoziva Chikara Kununa kureva kuti kune chinorya chimwe chinofema kuti chirarame. Handizvo? Ndofunga kuti wako ndakona kai? Ndatuna. Saka nziyo dziripo E5. Pane yekutanga inonzi Ndatsvaga. Muna mato wandakatanga nawo. Vanoritsvaga vacharwana. Vanozvinzwa. Kuchauya iyo yacho Kakara Kununa. Dindingwe rinonaka richagweva rimwe varumewo. Kana rokwebwa roti anguma vara azarevu. Dindingwe rinonaka richagweva rimwe varumewo. Kana rokwebwa roti anguma vara azarevu. Right, ndo Chikara Kununa yacho ndo yakati yakatumidza album rangu iri. Then tine Gwenya Kwenya, tina Zvikomba, tine inonzi Modulator kwa kumwana vemazwana. Yeah. Saka ishanu. Tichitomboti suduruke zvishoma kubva kumhanzi yenyamati burira. Tinoda kutanga tainzwa kuti tizokwanisa kuwana mibvunzo pairi. Asi tombochidzokera kwababa kune zuva ratakamira nhasi. Ndingade kunzwa kuti pamhanzi yababa venyu ndikapi kambo kamunoti aka ndo kaikubatai kudarika twese? Pane dzemushakabvu. Anga singagoni because chipo akachitora kwandiri. Saka dzese dzakaita ndinangomupa saka dzose dzinonditira. Dzinokuitira. Ndokumbirawo hwani chete kamungangotiimbira. Kamudana. Chidobi. Ona mwana wangu zvawadai wakura. Chazara chete kumirira imba yako. Ona mwana wangu zvawadai wakura. Chazara chete kumirira imba yako. Saka ini ndakabata kambo kanodiwa nevanhu kwadembo. Because kana paita vanhu 2 vanoda kambo kamwe chete, zvinoti ndo favorite song yenyu. Inyaya yokuti ka akaimba zvinhu zvakatoitika. Venenzia wacho ndiye watinaye pano. Saka it's obviously going to be the favorite, especially kuma events akaita sanaye. Tichibva kuno tiri kuenda kwambuya. Handimuudza mbuya mwedzi uno watadarika takavachengeta basa. Saka tichapfuura neko tichivaona tine zvatinoda kuti tironge tivagadziriri sambuya. Ndo patichatanga kuti tironge isusu. Ndikunzwa vamwe vari kuchema kuti Morgan Tendai dai mabatana, Morgan Tendai ridzai pamwe, Morgan Tendai kani, Morgan Tendai kani. Hakuna kwatinoisana. Morgan Tendai mukanzwa zvakadero soka ndizvitoriko ende zviriko. Saka ndo patichatanga kuti tisusu titi Dembo Brothers tokubikira mhanzi unotapira. Ewa.
tinotenda zvikuru nenguva yamatipa. Muri Zimbabwe ndofunga mavanzwa mukoma Morgan vachikuudzai zvavakakurongerai. Naizvozvo ndinoda kuti muvatsvage pamaplatforms ese avangakwanisi kuwanika kuitira kuti munge muchikwanisa kunzwa mimhanzi yavo. Ndozviziva ndozvambotaurwa nemwe mutauri kuti haikona kukombeya nababa nekuti shangu yavari kuda kupinda mairi ihombe, asi naizvozvo vari kuedza nepese pavanogona kuti vaedze kuita kuti bhutsu iyoyo ikwane kunyepa here. Inogona kutoita doko yadembo iyi dzedu ndo dzinogona kutomukurira uyu because anga ari 1:3 ka ya takutorwisana saka mbiridzi Mogiza na Tindo versus Leonard. Amiri. Ndozvo munofanira kutarisira muri yeZimbabwe. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese tinokukurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media taking you to another level. Ndipo pano pamunowana zvitsva, ndipo pano pamuri kunzwa zvaburwa naMogiza. Morgan Dembo. Tendai Dembo, mukatsvaga mukangoti Dembo Brothers YouTube account, zvese ngoti Dembo Brothers unotiwana. Morgan 8 Baura Express. Tendai Dembo 8 Baura Express. Wapinda iwe. Thanks a lot. Ndini dzina vanhu tsvana muzukuru sekuru vale ningi va Morgan Dembo ndafara zvikuru nezviri kuitwa nevakomana vangu. Ndinotenda kumuri yeZimbabwe. Vago Kambo kamunofarira sekuru. Kani uzani kaya? Zviri mumoyo chititi kitita ndimwe. Moyo uri mumagoto. Vasvika zvakare vamwe sekuru. Ndonzi vagovo. Vagovo. Vanondiziva kuti vagovo. Padisoro. Ndoda kuzwa kambo kamunofarira. Mukuwasha wangu wakatirovera mhanzi tichiri vanana chikurwa ndo kadichengeta. Murumo ndi muramu kwari. Muramu ini ndonzi govo vanondiziva kumamarani bwedu. Imbai sekuru imbai. Vaimbe ava. Kagiri. Takakura tese chibudza kumbe tese nasi wagarambo achadiwe kumbondiona. Funga mwana wako usachenjereze ziziratirimo. Indrisagura Morgan. Tine tuma songs atakaburitsa, that was 2016 to 17. 2016 to 17 baba. Takaburitsa Jackpot, but haina kunyanyofamba zvayo. Na zvinondinetsa. Jackpot na zvinondinetsa. But pama songs iwayo haina kulaunchwa. But ma songs iwayo haifana kunge ari pa album ready. Achauya chaona kufamba kwe zvese zvatichaita Jackpot na zvinondinetsa zvichapinda ipapo. Muitarisire iyoyo.
kushanda azini dosha iwe simba. It is my singular honor to read this speech for Leonard Msorowenyoka Kwangwari Gwaende Peter Zvilinga Dembo Mavara Silver Jubilee celebrations, 25 years, and the unveiling of the tombstone. The late Leonard Msorowenyoka Kwangwari Gwaende Peter Zvilinga Dembo Mavara was born on the 29th of December 1959 at Mashingo General Hospital in Mashingo. He was the second oldest child in the family of 3, a daughter and a second son. Dembo started playing a guitar at the age of 7. Just imagine, at the age of 7. He was already having a passion as an artist. Leonard completed his standard 6 in Bulawayo. He started his secondary education at Chembira Secondary School in Harare, but could not complete his secondary education because of financial constraints. What a sad scenario. He then went back to Bulawayo to look for employment, but nothing much materialized. Leonard Dembo met Cosmas Nyati, who went on to convince him to join the music industry. After independence in 1980, Leonard Dembo relocated to Harare. In 1982, he joined the group known as The Outsiders, and he went on to release the song Venezia, my favorite song. Leonard Dembo left The Outsiders to form his own music band, Barura Express, in 1984. He released the following albums under Barura Express. The first one, Amaine Bana Babo in 1984, Namo Moto in 1985, Kuziva Mbuya Uzwa in 1986, Sharai in 1987, Kukura Kwedu in 1988, Ruarashe in 1989, Kukura Akutane in 1990, Single Collection, Volume 1, 1991, Chitekete, 1991. Woo! Baba wangu baba kupei kuzishabani. He was a headmaster. Lakawuyane kasete ra Chitekete. Tatine mamwe ma modziwa anga record. Anga chiri ma records afu. Tikanzi mukaimese muzotamba. Ndobva ndatamba zvikainda itira mai venyu. Saka ndeiwe kuti song yandofarira Chitekete. Tinokumbira kurarama in 1992, Zizi 1992, Mazano 1993, Kutinya Marimba in 1993, Zungunda Menya 1994, Popo 1994, Shiria Kangwara 1995, Single Collection Volume 2 1996, Baba Munini in 1996, Ndirimudiki 1997, Remastered Top Hits 2010, Single Collection Volume 3 2013. Mabasa abo akaramba achivateverera after his demise. Leonard Dembo died on the 9th of April 1996 at the Avenues Clinic in Harare. He was laid to rest on the 10th of April here in Chirumanzu district, Midlands province. Ndakanchimbokwenya musoro nichiti ha, dai yanga iri Second Republic. Ha, murume uyu ungadai pamwe musina kuiwina Changamire kuti avate pano. Ungadai pamwe ari koko. Zokwadi chaiko ungadai ari pachikomo.
Senguva dzese muri yeZimbabwe munoziva tichitaura nevanhu vakasiyana siyana, asi kazhinji kacho patinoita nhau dzatinoita tinosiya vatori venhau. Nhasi uno ndina Trust Koza uyo anonyorera H Metro. Tingade kunzwa kwamuri nhoroondo kana tingati zvamungade kutitaura pamusoro the late Leonard Dembo. Leonard Dembo yanga ari nyanzvi yemagitari, anga ane runyoro rwainwisa mvura, ainyora manzi aibata kusvika mumongo. Aivaka manzi wake waivaka wakanokurudzira kubatsana achipupurawo nenhau dzerudo kuti zvinofambiswa sei uyezve nemagariro akanaka mudzimuri. Hatingangoti muimbi ainyora dzimbo dzaibata zvese zvinowanikwa mukurarama kwevanhu muupenyu hwevanhu. Tinoziva kuti izvezvi kune vaimbi vakawandisa kunyanya vemiseve ivava. Tichita kunge tokombeya naDembo, ndezvipi zvamungade kutaura? Kuenzanisa Dembo nevamwe vaimbi zvangofanana nekuenzanisa matamba nemaonde. Dembo anga ari muimbi ane mabatra aita akasiyana nevamwe. Anga ari nyanzvi yokuti zvake zvakasiyana nevamwe, zvake zvakazvi zvokuzvarwa nazvo. Saka kuda kuvaenzanisa nevamwe vaimbi handifungi kuti zvinenge zvakanaka. Tinotenda zvikuru. Muri yeZimbabwe ndofunga dombo ramuri kuona iri ndo ragadzirwa, ndo raunganirwa nevanhu. Ranyatsobuda, ari kunyatsooneka musoro wenyoka. Leonard Kwangwari Gwaende Peter Zvivinga musoro wenyoka, Dembo Mavara. Ndo tombstone ratingati raunganirwa zuva ranhasi kuti ringe richikumikidzwa. Dombo iri ragadzirwa nevengoda Granites. Munovatondera ndivo vaya zvakare vari kugadzira, ndingati vakagadzira dombo raPaul Matavire. Havanyadzise, tinovimba navo. Ndinofunga maona zvese zvaitika muzuva ranhasi. Pano patiri ndipo paiswa dombo rine chitiko chatainga kuno zuva ranhasi. Sekuona kwamuri kuita mhuri yese yekwaDembo iri pano, kusanganisira nemumiriri zvakare waminista. Saka munguva ino, hama dzinodikanwa, ndiri kuda kuti ndikangoisa mike mumwe nemumwe anongotaura shoko rimwe chete riri maererano nezuva ranhasi. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Saka naizvozvo regai titange pano padivi pangu pana baba. Ndiri kuda mashoko maviri chete. Aiwa, ndinotenda zuva ranhasi kuti izuva rakanaka rinotiyeuchidza mukuru wakaenda. Tinotenda. Pana Dr. pano. Zuva ranhasi ndoda kuti rangaridze mumwe nomumwe ari pano kuti izuva rakakosha. Saka ndinoti Leonard Dembo, rest in peace. Asi basa harina kumira mu1996. Vakomana ndinoziva kuti mamuka zvakare. Vakomana vari kuendera mberi nebasa. Tinotenda. Mukoma Morgan, ndichapedzisira naminista. Ndinotenda munhu wese ari panapa. Vauya vachititora vari kuratidza vanhu kuti tinokwanisa kurangarira munhu chero asipo akatitira mabasa makuru. Ndinotenda. Mukoma Tendai, ameno kana muine kambo kamungangoda kungondiimbira kakaimbwa nababa wenyu kuonekedzana nawo. Hanzi zano rako chete ndiro guru pakumisa bango rako. Tamisa bango. Ndinotenda zvikuru. Kudivi kwangu kunoku zvakare kune vakati wande, asi kune munoziva vari padhuze nene hanzi ndichera. Munoziva ini ndiri Mera Shumbaka nana Chera, munoziva nyaya yacho. Regai yangu ndinyarare. Totanga nemichera. Aiwa, hai ndinofara. Zuva ranhasi riri kundifadza nokuti ndikarangarira zvataita tina baba mukuru mazuva edu chaiwo chaiwo. Aiwa, zuva ranhasi hameno ndingaritsanangura sei. Muri chera chaiye? Hai, ndiri chera chaiye. Rekezai ndinange pano mumwe chera. Aiwa, zuva ranhasi izuva guru kwatiri. Muchikona takamira panapa. Mufaro kuti takasirwa legacy inoita kuti tirambe tichirangarira baba, tirambe tinavo mupfungwa nendangariro, nemi vandotitsigira muchititsigira, rambai makatsigira chaizvo. Ndinotenda. Ndabva kuna Ana Chera.
Alright, aregedzai timbomupa mukana. Pano zvakare ndina doctor. Isu tiri takamirira vatsigiri vanokwana mamiriyoni atisingagoni kuverenga. Tinofara nezvaitwa pano. Izuva guru kwatiri sevatsigiri vemusambo waLeonard Dembo. Ndinofunga kuti tarichichema nguva yose kuti timboona government ichiuya pano, asi nhasi yavuya tikava nayo zuva rose ikatirumbidza ende yakurudzira zita redu sevatsigiri veBarura Express, sevatsigiri vaLeonard Dembo. Tinozvitenda zvikuru, tinotendawo nemi zvikuru vana mukoma yenyu nezvamunotiita. Tinovimba kuti mucharamba muchingosimudzira legacy yamukoma Dembo kuburikidza nezvinyogwa nezvamunobudisavo zvinorumbidza nekukurudzira vana vakasara. Tinokutendai zvikuru. Mazvinzwa iye zvinezvi regai ndipe zvakare vakuru vari padhuze neni ngavazvizise kuti ndiani tovapa mukana wokutaura. Ndinonzi Robson Mike, ndiri mwana. Baba wangu ndio firstborn ya Mbuya Dembo, baba wangu mukoma wa Dembo. Ndinonzi kufara neurongwa wose waitika pano. Ndinonzi kusununguka nevatsigiri vese vaita kuti programu ino ifambire kumberi. Hatikwanisi hedu kunyatsoratidza kuti tiri kufara zvakadii, asi mumwoyo medu tinonzi kusununguka, tine kutenda kukuru nokuti pamwe hazvizooneki, asi tinenge tichitenda nekutsigirwa kwakatipa matisimudzira. Murume uyu akaita basa rakaoma rakafarirwa nyika yese, rine vatsigiri vakawanda muno munyika nekunze. Saka nekufarawo kwavo varatidzawo chido chavo, vakamuitirawo zvinhu zvihombe zvakadai. Tinozvitenda hedu. Mhuri yeZimbabwe, changa chiri chido changu chekuti mutaure nevanhu vese vari pano, asi regai tichipa anoremekedzwa atinaye pakati pedu tongomupa mukana wokuti ataure mashoko maviri kana matatu. Zvamambonzwa, zita rangu ndinonzi Shopson Reward, ndakamirira minister. Ndinofara zvikuru, ndinoda kupa ruremekedzo kumhuri yekwaDembo nechinhu chavaita ichi. Mucherechedzo wavapa uye neruremekedzo rwavapa kune muimbi our legend Leonard Dembo, chinhu chikuru uye chinhu chinodadisa zvikuru, uye vapa chitsvambe munyika yose yeZimbabwe kuti chinhu chakadai kana chichiitiwa chinotirangaridza mabasa anenge akaitiwa neumwe wedu, mabasa akaitiwa makuru kwete emuno machirumanzu asi Zimbabwe yose. Saka ndinofara zvikuru kuti dai mhuri yekwaDembo kunyanya vakomana vanaTendai nanaMorgan, rambai muchisimudzira basa rababa venyu. Iri dombo iri ngarichengetedzwe kuti chive chinhu chiremerera, pasanyaya kutambirwa kana kuwanikwa chichiputsiwa, nokuti ndiwo mucherechedzo mukuru unoita kuti tirambe tichirangarira mabasa avaDembo. Saka ndinoti seministry isu tafara zvikuru, tinoona basa rakadai rokuti maartists anenge achinge afa arambe achirangarirwa. Tatenda. Tinotenda zvikuru nemashoko atapiwa na minister vanga vakamirira minister Coventry. Ndichatotaura navo ivava kutanga kwavari vagoziva kuti kune inonzi Drumas Media taking you to another level. Comrade Minister, munondiudzirawo Minister Coventry kuti vasubscribe kuDrumas Media nekuti ndiyo channel chete yamunokwanisa kuwana vaimbi venyu vese vari kushupika nevakagarika, muchipota muchitarisa kuti muri kuita chii, muri kuvaitira chii. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Takudzokera kuguta reHarare, ngatisanganei zvakare mune zvimwe zvirongwa. Ndafara nebasa raitwa pano. Kurangarira zuva zvamazviro kwazvo mabasa vaita avatevera. Tinokutendai vemedia, tinokutendai vanhu vose kunyange vaungana. Ndinoona zvisina pasari pakadai, dai zvaigona paitiwa emusoleum, nokuti dombo iri risaramba richiniwa, kuti vanana vasaramba vachiita graffiti vachinyora vanopedzisira mashoko akanyorwa apa asisipo. Saka dai tinokurudzira kuti ngapavakwe a building inoiswa even a roof inovakwa zvakanaka, kuti chinhu ichi
chisazova chinoputsiwa nemombe kana kutemwa namatombo nevamwe vachirova nerekeni. Saka ngatienderere mberi nebasa tisachisiya chakadai, nokuti dombo rakadai iri pane maresources aisiwa anodhura zvisingaiti. Saka tikapasiya pakadai tingaona ruremekedzo nechiremerera charo chabvisiwa nevamwe vanogona kunge vachitambirapo kana kuputsa kana mhuka chaidzo kana kuitira zvakawanda wanda ipapo. Saka ngativake musoleum kuti chinhu chedu chichengetedzeke. Ndingangoti ndo chinhu chandinoda kuti tikazodzoka tochiona kuti chakadaro chakachengetedzeka. Ndichiwedzera mashoko aMinista, chamunofana kuziva zvakare muri Zimbabwe, ndinorangarira rimwe gore pano ndakauya neanova kochi zvezvakocha ngezi Platinum Rodolphe Akama anove mudzidzisi zvakare, achitaura kuti guva radembo harifanirwi kutomboonekwa sechimwe chinhu asi rinofana kutorwa zvepamusoro zvekutoti inzvimbo inofana kuya matorisi achitoona kuti apa ndipo pakaradzikwa gamba redu remimhanzi. Zvabva zvadzikiswa zvakare, mukatarisa Forever Mist yatakaburitsa iyaya munomunzwa achitaura izvozvo, zvabva zvadzikiswa zvakare nemunyarikani wedu atinaye zuva ranhasi. Ndiri kukumbiravo vemakereke vari kunzvimbo dzakasiyana siyana kuti ava hama dzatibatsirawo kusvika padzasvika, kana tikakwanisawo ngatitapula up maresources edu pamwe chete tiwe tizovakawo chinhu ichochichi. I think the church would have done a good thing kuti tibatsire zvimire zvakanaka, and I'm calling upon our friends in the Christian fraternity to get in touch with the family, and then we can make this project well. Thank you.
wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga. Oh,